Ndoda kuti imi makadhakwa nechi? Makadhakwa nechi? Doridza cheti. Chii ichocho? Gochanyama moto chiripo ndichasinura rimwe zuva. Chao mandi yako inini, chao muroyi wako. Ndokundondokundondokundondangakanamu. Amaina baba inini. Kwete kuti tukatigere uchicheza tinorima. Gochanyama moto chiripo ndichasinura rimwe. Wara dhunduru, tikwedu kudhunduru, tikwedu kudhunduru, tikwedu kudhunduru, tikwedu kudhunduru. Imamai. Mwe mukadzi akabike makeke. Akaenda nawo kudhorobha. Kudhorobha kuno mombe inowendi. Kuruzevha kune gudhu rine ndebvu. Wanochemera kuenda na baba. Amai na baba shumba. Wandirokwa mpesa wese grupu. Makutambe kwa chimbetere. Dadu kukopa ndo fakida. Kukopa zote mdaliji. Siyalibingelela muli eZimbabwe. Sihlangana njalo namhlanje kolunye uhlelo. Besihamba sikhona apha eMthoko. Sasesizwa abantu abaningi bekhuluma. Sasesithi kanjani? Othini sihambe siyobona lo okhulunywa ngaye uGogo uShumba onguyena oncedisayo imikhuhlane echiyeneyo uyelapha. Tinokukwazisa imhuri yeZimbabwe anasira rimwe zuva sekutaura kunoita Shumba. Tanga tirimozve kare momo maMthoko. Matasanganawo nevanhu vanga vachingotaurawo kuti achi maMthoko tina Gogo vanotibatsira panhau dzakadai dzeurwere, kushaya mbereko zvakangosiyana. Tati rega tiende tidini tinotaura navo kuitira kuti imimi mhuri yeZimbabwe muwane kubatsirika sekuziva kwamunoita. Isusu veDrewmas media tinokuvigirai n'anga, maprofita vakangosiyana vanobatsira. Saka tatitega tibate Gogo muwane kubatsirika kanhai mhuri yeZimbabwe. Saka Shumba ndikufamba ndega. Shumba ndo vachaita zvavo interview yacho vachitaura naGogo. Tatikati varegedze veukama vaite vabate pachezvavo sezvo vachizvitivo imhuka huru. Tatirega tingovapa mukana wachona vangotamba ukuru hwacho. Isusu tombovasiya vomboita vachitaura munzwe kuti zviri kufamba sei. Muchanzwa kavachitaura muchirongwa icho chino chiri kutevera. Vachitaura naGogo
shumba. Semazuva ose njengamalanga onke muli yeZimbabwe siyalikhuthaza ukubana lisubscribe to YouTube channel yethu Drewmas Media, taking you to another level. Ndoitwa muzvare kamunire family yakamuni maringe ndinatete vangu vakasiya vandiudzawo mushonga wachiti uyu mushonga unobatsiridza munhu asingazvari chero kana ne20 years. Pane vandakabatsira vakati wande vanogara mavillage akasiyana siyana chero kana kuharare chaiko unoshedza kunyanyanya kuhopriri kuburwayo ndoenda ndinobatsiridza vanhu vasingabari maringe nevanorwara nemazino vane hepsin zvakangowanda zvinoshuvira kuda kuti munhu abatsirwe. Ndo mashandira nenchito hakusi kuti ndinobudirwa asi kuti ndakasiya ndaudziona tete wangu ndikanyora midzi pasi. Saka ndinobatsira vanhu vakati wandei kunyanyanyanya kazhinji kacho vamwe vanotobva kuharare vachiuya kumba ndichivashandira zvinhu zvavo chivaitira zvakanaka asi ndamboona munhu anouya achiti hazvina kuita. Mataura kuti zvakati wandei takachida kuti munyatsotsanangura matambudziko ese amunoziva amunokwanisa kubatsira nekuti pamati zvakati wandei vamwe vacho vanhu vane zvakati wandei zvacho zvamusina kutaura. Kunyanyanyanya vasina mbere kutopamenzenza kuti munhu anogona kunge aine 20 years asingabari ndinokwanisa kumubatsira. Murume mudzimai? Mukadzi chero kana murume. Topa futi mumwe menzaniso wekuti pano munhu anogona kubata pamiri nhumbu dzichingobva ma7 months tinoti couch yacho inenge aine sari chero kana mombe isingazvari nenditoziva kuti mombe iyi haibare. Kune vamwe vanhu vachiti nemombe yangu isingazvari ndobva ndaenda pamba pacho netosunga mombe iya totarisa kumashure kwayo ndobva ndatovaudza kuti ine sari. Kazhinji kacho ukaona munhu asingabati pamiri anenge aine jeko, saka jeko rinofambidzana rakati kune gono negadzi. Saka zvese izvo ndozvikwanisa kana paine vanhu vanenge vachisangana nematambudziko avo nevakawanda vandinobatsira kudaro vachizosangana nekuwana vana chero kana aine 20 years chero kana 15 years ndozvandinobatsirawo kuvanhu vanenge vachisangana nematambudziko avo ekusabara chero kana munhu akarwara nehepsi chero kana zino ndinogona kumubatsira. Pahepsi apa ihepsi chete here kana kuti zvirwere zvepabonde zvakasiyana siyana? Pane zvirwere zvepabonde zvakasiyana siyana sekuti unogona kugara nemurume wobva waanzwa kusi kwako uchiswinya kana kuti asiki inonzi headloop iya izvozvo ndozvikwanisa zvakare. Ko panhau yembereko yamataura munozoziva sei kuti dambudziko iri riri kumurume kana kuti riri kumukadzi? Kazhinji kacho mukadzi anogona kunge ari iye achitaura kuti murume wangu anenge akaneta pabonde ndobva ndaziva kuti uyu murume anda kupiwa mushonga wekuti zvinhu zvake zviite mapava kana kuti mukadzi uyu aine jeko kana kuti aine sari ndiye nditongozviziva kuti munhu uyu anosara. Anogona ndogona kumubvunza kuti kusi kwako kunoone ubva ati anekamukanuso katsvuku kanenge kari kumashure kwangu ndobva ndatotanga kutomudza kuti ndo inonzi sari chero kabara mwana anofa chero kaita nhumbi inenge ichibva but chinhu ichocho chikapera manje munoita mwana. Ko imimi hamuna here dzimwe nguva dzekuti kana munhu aine dambudziko semunhu nekuti tinoziva kuti nyange ukaudzwa mushonga ukanzi mushonga uyu unodai vazhinji tikaudzwa kuti hatitotane kuikanganwa mishonga nyange tikanyora pasi unotozonetsikana kuti mushonga uyu unoshanda sei. Imi hamuna chivanhu chiri pamuri here? Hamupotse muchimborotswa here mamwe matambudziko?
hapana chivanhu chiri pandiri, asi kuti tete wangu pavakafa mai vakazvara baba wangu inini ndo vakasiyirawo tete wangu ivavo. Tete wangu vhawazondiudza bva ndaita zvekunyorawo pasi. Saka ndongoti chero kana munhu akauya akati inini handibare, ndobva ndatongoti mushonga waya wandakaudzwa ndobva ndatonochera ndobva ndamupa munhu iye obva atotanga kumwa. Ndogona ita 3 days kana 5 days obva azondifona kuti iye zvino izvi handina kuzogeza, obva ati ndaane pamiri. Ozouya achiti ndipe mishonga yekutsigira, ndotozoona munhu uye ane mwana akutongofona achiti gogo zvinhu zve zvangu zvakandiitira, nevazhinji vandakayambutsa dambudziko iroro. Aiwa, tinotenda zvikuru. Ndinovimba vane matambudziko akadaro vachakubatai vachiyamurikawo. Chandingade kukuzivisai muri Zimbabwe ndechekuti ihanzvadzi yangu yaishumba vanowanika munzvimbo yeKwamutoko. Naizvozvo vanenge vachida kuvabata munoona isusu veDrewmas Media tokuendesai to another level. Let's go. Ndinofunga mazvinzwira mhuri yeZimbabwe gogo vachitaura zvavanobatsira, ane nzeve dzekunzwa azvinzwirawo. Vose vanenge vakasangana nematambudziko munokwanisa kubata isu veDrewmas Media tokupaika kuti mukwanise kutaura nagogo. September lizizwele mhuri yeZimbabwe balalele makaya olendlebe zokuzwa uzizwele lo hlangane lo hlupho engasithinta thina abeDrewmas Media simnikeze ukuthi engakhuluma njani lo gogo ethole ukusizakala. Njengansuku zonke mhuri yeZimbabwe selikhuthaza ukubana lisubscribe to YouTube channel yethu Drewmas Media taking you to another level. Goodbye my friends, goodbye my friends, wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva hama dzangu. Goodbye my friends, goodbye my friends, wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva hama dzangu. Ini ndokuenda kubasa kwangu, iwe makiwe mkaranga